atisi kuimba madrugs manje tiri kuimba zvinhu zvine chekuita nefuture yevanhu. Aiwa, inoitwa Finus Mutodi, but zvemuindustry ndechinzi Mafai Zw. I think Masvingo inenge yambotidavire pazita iroro. Kuti nditange kuimba music chaiko ndakateerera nguva yanasalingira na Bluetooth nguva yawochaicha yana stage rhythm ndo nguva yakanyanya kundipinda music zokuti at first ndakasvika pakutotanga kutotedzera Bluetooth kusvika ndasvika pamuzero wekuti ndakasvika pakuzoti aiwa takazofoma uye dinonzi 412 vet music yeMafai zvezvo. Aiwa, kana ndikada kudhipisa zvakafanana nokufota nokuvheta, alright, kubvumiwa nokubuda pamakamera. Pakutanga kupefoma papa pane nharo mukoma wangu nekuti sometimes kuti upinde muchiunika unenge une yatinoti 50-50 unenge ungafike kuti ndizvo here zvandiri kuita izvi kana kuti sandizvo. Saka inini at first ndakapefoma kunonzi kwaHwiru magutu meme panonzi patsimere madzimambo. Ndo pandakawana confidence yekuti I can make it because fanbase ranga rakamira neni zvaipapo. Mumasvingo I can't say munezi kuti netsa as such, but pane kuregererana kwai kuchingoitwa chete pakuti pane mahenry emusic ari kupushwa zviri kuzobudisa pakuti tiri kuona kuti music iri kumasvingo iri kuva one sided. Why? It's because kumazimdanzi artists so far I'm pretty sure kuti ndinde uga so far ndiri kungoonekwa pakazhinji, and even kuti I pay more than that zviri kunetsa because kuri kunyanya ku-upliftwa ma-hip-hop artist chete, so isati kunyanya kuonekwa mashows pamaposters ofuchi tisi masvingo yacho tisi kamasvingo yacho patiri kuzoinda papa vari kunoita mashows ayoaiwa tiri kundoratidza kuti sisu we are more than zvavari kutarisira kuti masvingo ine zvinhu zvakadai so ndo maratidza tizoona kuti ko vanhu vari kutisiya vakava tichinzi wanga usipo program, but patikuna program tinosvika panguva diki tobva tanzi kwewanga uripi nguva yesei totaiwa mukoma isati tobvunza kuti mamuripo nguva yesei, saka tiri kuclasha panyaya dzacho manje. Alright, so far kumasvingo vanhu vari kutisimudzira vakawanda zvavo, vari kutisimudzirawo seteam photovet. We find out kuti so far we did maproject atakaita taitogawo mavideos namukoma Sakala vemusic corner vanoonekwa panonzi pachiraro complex, and then we have got mamwe maproducers aitibatsirawo kuti pamafree records zviri kungoitawo music corner inonipawo sometimes ma-free visuals, and ivo vanhu vachitipawo ma-free records. Pamwewo tinotobetserwawo nemamotivation kuti akomana zvinhu zvamatanga izvi ndoti mudai, saka tingogaidwawo tichingoendawo kusvika patasvika nhasi panapa. Music yangu ine zvakawanda because inini so far ndinotobvuma ndichiri mbishi, ndichiri kutodzidzavo ndichiri kudzidzisawo vamwe vari kumashure kwangu, but music yangu so far haina vhaugwa. Music yangu itori against yatinoti madrugs. Atisi kuimba madrugs manje tiri kuimba zvinhu zvine chekuita nefuture yevanhu. Inini also kugara ndichiudza timu rangu kuti guys ini muchiona ndakadai so ndogona kuva Mafai, but I've got a bigger picture of kune vamwe artists ari kutouya, because inini ndotodzawo shamari so far level wavo here ndakatomboritawo here unokwanisa kudai so saka I can't say kuti pane something wrong chatambosangana nacho so far izvizvi. Man, music yangu ndeyerudo, kubatana, kubvisa vanhu from zvinhu zviri kukuvadza vanhu health yavo, because inini so far inini I find out kuti ndainzwa I followed mamwe ma-interviews andoona vamwe vachiitwa vichinzi ko mukoma muri kurogwa nedombo, mukoma muri kudai
kovunza mukoma chichiri kuita muri dombonza no ndiri kuita kuti ndiwane confidence kuno performa pa stage of chinini manje nini vanhu vazhinji vanondibvunza kuti koyo unomwachi wewe chinoita kuti umbopota uchimboita se unombo freestyle and stuff no mukoma inini is just inini I'm just talented. Those are two. I was born like that because the thing is inini ndiri kuti ndikaenda pa stage ndiri kuperforma zvakafanana nafuta mbanje kana kuti ita zvavanoti domborere so vari kuzonditiwo sei uchiita usuti uchiita zvinoita muna no ndikataiwa vanhu vari kurarama life yepressure yeya yekuti akaona umwe achiti zvimavhepa zveshe nowadays kazvo zvangozara zvangotengeswa kama complex tum saka zvinhu zvekuti vanhu they can't compare kuti havazokwanisi kudifferentiate kuti are you into drugs or are you not drugs unless you are watozviudzawo kuti watovauza kuti no I'm not into it so I'm just as Mafai. Yeah, the name is just clear. Apana pakamonzi Mafai Madison apa. I'm pretty sure it's just clear as kungonzi Mafai Zw. Mafai ari kupromisa izvombe wakomana. That's the only major thing yandingada kusira izvo yokuti expect something because we are working on mamwe projects atiri kuita and I'm pretty sure kuti I will be there pakapla chiri kuuya papa. We are preparing kuti tigadzire mabomba chao anonzi mabomba chao because kapla chiri kuya tichaita ma projects akawanda ari kuya on different ways vamwe tichamaitawo muno Masvingo local vamwe tichaendawo unana Harare and stuff tichiona kuzopera sei. I thank you Masvingo.